inoitona kuti Jacob Mdenda panguva ino anozikanwa kuti is ZANU-PF Secretary General, panguva ino achiverengera vakomana the Riot Act. Ndinoona kuti in the Central Committee meeting yakanga vainayo, panguva inoi Jacob Mdenda otora the opportunity yakuuya achiudza vakomana vari the ruling party ZANU-PF kuti aiwa, let us support the current leadership iripo. Panguva ino yatoona kuti chaos as it is erupting in the ruling party ZANU-PF nenawo dzemafactions succession. Panguva ino toona kuti mumwe nemumwe ava nezvake zvaanosapota, anganzi mazvake mazvake. Zvataona kuti Mdenda auya achiuya achizvimisa. Sana mena mashuka muda nyoko panguva ino ndiri subscribe or like on the bell icon. Tivina paindo ZANU-PF inobuda nyora chiti ZANU-PF Secretary General Advocate Jacob F.R. Mdenda emphasized that the Central Committee is the nerve center of the party. He added that the Central Committee must remain steadfast in guiding both the party and the nation at large, serving as the party's frontline leadership. He was speaking during the first day of the ZANU-PF strategic seminar for Central Committee members. Ndo mashukwa nomuda itoko panguva ino aiwana Secretary General panguva ino achivaudza kuti aiwa is the Central Committee ndo mapillars ebato. Panguva ino they must unite, they must have one common goal. Mashoko ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti the ruling party ZANU-PF panguva ino people they are seeing sekunge yakasucceeda aiwa in destroying the opposition. Right now tichiona kuti even ma opposition members ava kutorwidzana mukatarisa the platform DCP platform pamwechete naNelsonchamisa hazvisati zvanyatsa kubuda pachena kuti what is the shape yairi kutora panguva ino, but tikuona kuti chaos is erupting everywhere in the opposition, in the same time in the ruling party ZANU-PF. Mashoko ari kubuda panguva ino atiri kuona kuti vanhu they are really waiting kusvika panguva yekuti vanyatsa kuona kuti zvinhu zvinonyatsa kufamba sei. ZANU-PF ichifamba nenhau dzayo dze2030, opposition nowoti yayo tiona kuti imwe opposition yakabraibiwa yavamo mu the ruling party ZANU-PF, imwe opposition iri kustopa 2030. Tudze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Pena comment section medu, subscribe or like, turn on the bell icon.